Tirimo muState House tichitodya eh, Chicken Inn. Kule. Kudya uku kwakaprofitwa kare nababa Johani. Ndokudya kwakanzi sapatina sapatina. Kudya kwakanaka. Kudya kungirozi. Tiripo paState House. Unogona kutofa usina kumbosvika paState House. Kutosunungurwa izvozvi kubva. Asi siripo takatotsika. Mota dzedzi dzauri kuona. State House. Ndopatiri. Eh, Pamba penyika. Kunamata kwakanaka, chipostori chakanaka. Yeah. Sapatina sapatina. Tichidya zvedu kudya kwakanaka. Tiri kutodya pamasowe panapa but tiri kudya nyama. Imi kwenyu hazviko. Asi tiri pano pamasowe paState House. Nhasi ndo patiri kunamatira nhasi. Tiri kudya nyama. Namata Mwari uyu akanaka. Baba Johani wakauya nechinamato ichi kuvanhu vatema vakagona. Nokuti zvaitwa nevarungu chete. Asi nhasi uno tisu tiri kuzviita. Vana vabvunze pfupi. Hatinamatei vakomana.